haisisimeli maswera sei muri sei zvenyu. Alright, zvaitika ndezvekudai. So pane mumwe mukomana akauya kumba kwedu anozivana nemurume wangu, anobva kumusha kumwe chete ukadoma kwanogara same area. So akauya pamba 2 days ago, tandichongogarawo naye achiti anodzokera nhasi. Anga achiye anogara kuSoweto, ndomataurira anga achiita. Saka zvaitika nhasi ndezvekudai. So akumbira foni yemurume wangu achiti ari kuda kuita sei, arida kufona. Murume wangu anga atori panze yani zvanga achiita. Saka abva angomutambidza foni yenibva atokontinya nezvanga achiita, anga ari pasi pemota, anga achigadzira something pasi pemota. Saka abva amupa foni yeye, ndobva kana kuti chiona kuti abuda siya, tinamboona kuti abuda gedhi sei, tazongoona munhu pasisina. Saka abva atora foni yeye yanga ine mabank cards kuseri, ndokutobuda kwaatoita nemafoni wayo for good nanhasi asati adzoka. I think abuda kumapast 1 ndopaabuda ipapo, mbva atosiya totikira madhozi mumba, ndobva atotora makizi ese, anotori makizi edu ese emadhozi, makizi egedhi. Patazozama kufona foni yemurume wangu yanga isatoite up to now. Saka ndozvaitika. Saka ndichakutumirai mapictures ake omongomuisawo paFacebook, maybe tokwanisa kuona vanokwanisa kutibatsirawo kuziva kuti ari kupi. Iye anozvonanzi anogara kuSoweto kana ari kunoko, ndokwaanoti kwaanogara, but hatina kana nhamba dzemunhu wekuarea ikoko kwaari kwacho kuti tikwanise kunzwa kuti adii. So ndozvaitika. Indogara kuCosmos City, ndogara muno muCosmos City, ndokwaandogara.